Sunday, Sunday. Kuchari Sunday, Sunday. Kumwana na kunyera chitu yemweti zvaye kutopora wana. Kuchari Sunday, Sunday. Kuchari Sunday. Ne mama, kumatsa mwiko. Kuti undirye. Ukati nyama ndaiona yakakora undirye. Wondisira mushonga muchikafu ndouona. Ndoubuditsa ndouchengeta daidza hama dzangu dzidziuye pano. Ndati daidza hama dzangu dzese mwana wangu kana ari kubasa mutaro tanzira mai usvika pano. Ko chichiri kuitika pana panze. Mama agarire panze. Ndisira mushonga ndakataura ndikati mukadzi mutsvuku haarorwi. Iwe ndakanga ndakupa grace ukaramba grace ukatoda mukadzi wako watsvaka wakaona. Mama nduze chichiri kuitika. Bata mushonga muchikafu ubata red. Uneshwa kudaura mai vangu iwewe. Chivaura echiko ngavabuditse kamushonga wacho vari kutora tindinawo. Ngavabuditse ime mama buditsai. Izvi ndavati mama Mama. Kundisira mushonga. Dai hama dzangu. Mama udzai nini mwana wenyu? Chiko iwe nyara mani wewe. Simuroi. Inini ndiwo kundituka tanzi ndiri muroi. Kudaura mai. Ndakaona mti. Ndikabata dende pa TV. Ndakaona dende ranga riripo. Vana vachioneswa zviuroi hwese. Inini makanditi rasai hwenyu. Ndichigadzika zvangu zvinogara mukicheni. Zvangu zvinogara mukicheni mimwe zvenyu munogadzika pachena. Ndimi munobvumirwa kubata. Mama, rutoramba kubudisa. Saka uyu ndiye muri kuti mushongero. Dende nezvi ino anodai mwana ndakamona chidai. Kwachidongorera umu mune moyo munhu wakafamu. Uroti tifa. Imo mumo mune nyika kuita unga usiku mu. Aiwa mama chinyararai. Nyararai ndipira. Saka ndiye muri kuti mushongero. Ndati ndidaidzire hama dzangu. Ndidaidzire hama dzangu. Mama vasikuziva information yese. Apari information ne mama. Aina nakukuti mama muda kumanyira kupi kumusha zviri kubva isati yatanga kuna. Ani ndaiti kune kwanoda kuenda nemi. Anakuti mama munozoenda kumusha after 22. Maiti ndai kumisira ichi. Anditi kune mutamba imesi festival endeda kuenda nemi. Iri kutenga musa 18 chipera musa 22 October. Ndikatoti iwoko ndo utenge matickets pauri kuenda kubasa. Asi zvandakataura. Ere. Moya muri kutaura. Handi ndoye moya anenge vachitoona vachinyatsoona maataris vachona chi. Handi zvinenge zvichionera pa virtual reality ne mama. Hachisiri zviri. Hachisiri. Iko kunenge kune vanhu vakawanda to be showcasing zvese. Zvino ma different cultures, ma games, atori ma family friendly zvese ikoko. Vana vanodzidza ma diverse culture. Zvese zvinenge zvichitwa ikoko. Ndakati ndinde nemama vamwene vangu. Ndaipa ndatomurwa. Ndatokanganisa. Baby, momira. Chandiri kukumbira mama. Mati zvonyu zvinogara mukicheni. Chidanaka ngauyi. Handi zvavo zvinogara mukicheni. Ina zvavo zvinogara mukicheni. Tatambura pamba pana. Ida kutoshedzawo hama yangu. Ona ndakuchicha. Usanyanya kuzvakaiza mai vangu mami. Andira chandino. Uri muroora pamba pana. Mama. Andichira basa sindiri muroora. Aiwa mamuchira chira chakita sei. Hadi somata ndiri muroora. Mama ndakaramera moyo ndino. Mati zvogara mukicheni. Ngatizvione. Ngatedze tsingamtanda. Zvangu ndakarasha. Uri varikuranisa nemukadzi wangu pana. Mukuita siko mama imparo papa. Ndiro angadzera ndiende budiriro. Kaita wani kumatimana eshe enyika kwano kwaite mutambo unonakidza kubva musi wa18 kusvika musi wa22 October kunonga kuine inozi Matamba Immersive Festival kwavanonga vachiita showcase inozi virtual reality artificial intelligence muchiona zvinonga zviri mukati mechiro ichi. Vanonga vachidzidzisa kana kuvana vadoko kunenzi twin masterclass kwavanonga vachidzidzisa vana vadoko kuti vaone kuti mukati mumbori nenyi, mukati mehati munei, maataris, macapillaries achionekwa muvirtual. Nemhaka kuti kana uri mukati mechiro ichi unonga uchifila kunga uri munyika yacho kana kuti uri munzvimbo yacho yazviri. Kuvanhu vakuru kune magame ariko ari family friendly asingatyisi. Zviro izvizvi zviri kuitwa paNational Gallery of Zimbabwe. Muri kuzwa kupera pautonakirwa mazwa. Saka ndozva zvinonga zvakaita vanonga asati aziya unonga kuchinakidza kudana anozwa unonga uchichingodai ndizvo uchiti kava kuti twa